Mufundisi murisei ndosunura nhasi mauya makasunga tai ya pakanaka mufundisi. Nhasi ndoda kumbovhunza zvemunogara muchingotaura. Ndafamba makawanda umo ndikataura nemadzimai, madzimai achitaurawo zvavanotaura, vamwe vachiti murume uyu wakunyanya kutaura nezvemadzimai wakunyanya kutaura nezvekuti mumba munofamba sei. Saka ino ndakaita mubvunzo, pane zvimwe zvamandakanzwa muchitaura. Ndazvinzwa muchitaurawo ndine vhesi dzandaifunga. Pane vhesi inotaura yekuti awana mukadzi awana chinhu chakanaka. Ndakaiona vhesi iyoyo. Imwezve vhesi ikataura muchirungu ichiti uyo unowana mukadzi unowana favor kubva kuna Mwari. He who finds a wife finds favor with the Lord. Saka ndakati nezvinombotaurwa nomufundisi izvi ndoda kumbovabvunza kuti zvinofamba sei panyaya yesvitsa. Zvinoita zvokuti mudzimba umu vanhu vakawanana asi mune hondo nguva nenguva. Saka ndoda kuti timbohwisisawo kubva kwamuri tichipindawo mubhaibheri kuti iyo nyaya yesvitsa handi ndo wanano kuti svitsa iyi tinoiwana mubhaibheri. Nyaya yesvitsa irimo here mubhaibheri? Yes, irimo. So we see kuti marriage chinhu chakaitwa established naMwari. And Mwari vari clear pamusoro pechinhu chinonzi marriage. Inopindwa nevanhu two beds. Inonzi principle first dimension. Yatoshandisa ndasvika ipapo. Kuti patinoona Mwari achigadzira marriage, it was meant for two people. And kana mukaverenga pakasikwa Adam achipiwa Eve, I wish to refer you to a special verse. Genesis chapter 2 verse number 24. Adam aona Eve. Verse 24 kuti naizvozvo munhu anofanira kusiya baba wake namai wake. Munhu anosiya ndimurume anotaurwa, anosiya baba wake namai wake onamatira mukadzi wake. Ava vaviri vachava nyama imwe. Alright. Regai tiparure tichibva ipapo. Hanzi munhu uchasiya mai vake nababa vake. Baba vataugwera onamatira kumukadzi wake. Kurota pamarriage anorumurwa murume komukadzi haarumurwe. Saka mimi kazhinji kacho munosapota kwatizvara kupfuura kwamakazvarwa. Hatidaro. Isi tinotarisa kuti kunodiwa zvinhu ndokupi. Asi regai tibate ipapo. Yokunamatira ndeye murume chete here? Haisi yomurume nomukadzi? Yes, ndizvo vano two. Nokuti vanyama imwe kavanamatirana. But zviri kungotaura nezvekuti marriage is for two people. Ko vanoda kuzoramba vachidzoka kwavakazvagwa uko, ivo vabhadharirwa roora inonzi matransfer fees, voramba vachidzokera. Ndakutaura mukaramba even pachiona chenyu mwana akaizvi muconscience ndati anorumurwa murume. Saka muchidziwa iwo kwatizvara kuti mukwasha mukoko apere kudyiwa. Kwaunonerapo uchidyiwa bedzi. Because saka muri kuti here mudzimai unogona hake kuramba achidzokera kumba kwavo? Ando zvagara zviri kuvanhu vakadzina kwakanetsana kuti ndodzokera kumba kwedu. Pari pane murume takatarirana nebhaibheri. Anoti akanazara ari mumba mukazora ndaudzokera kumba kwangu. Ndiri kuti takatarisana neyamaverenga. Yes, saka ndiri kuti pavhesi zvairi kutaura. Kana when we are creating men on this planet, we must make sure kuti tiri kuvacreator to release them into the world. We release. Ndosaka muchiona murume ndiye anobva kumba kwavo uye otora mukadzi pamba. Now, I think consciously Mwari akamake sure kuti mweya mutsvene unoramba uchiisa influence material. I've also watched on weddings kuti even ukaenda pamuchato panochata vanhu in actually
I also had the privilege of participating. Ukaenda pamuchato, panouya mukadzi aina tezvara, vanouya vakatobatana. Tezvara anouya nemwana musikana wake. Iwo paunouya uye une mubereki, unouya uri one. Wopfugama, woombera kuna tezvara kuti chindipai mwana. Iwo unouya uri gawai because wabereki wako wavasiya. Uyu anotoya, saka chii chiri kuitika? Tezvara wano, ndisaka muchiona materms anotanga kushanda. It makes sense. Tezvara ndo daddy wemwana uyu, ndo baba wemwana uyu. Saka tezvara vari kuti mukadzi ndakukupa mwana, ndakupa mwana ushu wababa vake kubva iko zvino. Ndipo pandakasiyira ndo pawakutangira. Ndosaka muchiona even mapateti akushandisa love language conscious totoziva kuti mukadzi ndiye baby, iwe uri daddy. Zvaari kungotaura murume ari kuti ini ndiri baba wako, ndini daddy wako, ndakapiwa nadaddy wako. Iwo akoko vamwe vakuti kunana baba baby. Takazviramba izvi. Makazviramba kuvi. Iwo mukanzi imi muchifamba muchipfuura apa, vanhu votoona baby riri mudzengi riri kupfuura apa. Baby rinonzi mudzengi. Bato zvavanodana navachita. Baby rinonzi masini remurambo hariiti. Bato zvavanodana. But how do you feel? Vana Sarah, Bible rinoti Sarah aidza Abraham ishe. I think it's important. Titles are also important in marriage. But I think maybe to set my controversies. Ari kuya within, because ndakanga ndichitaura around pane mukona ndikati dambudziko ratava naro now, we have a lot of rise of feminism. You need to understand kuti regai nibokubatai muromo. Tichapinda ikoko kuti kana vanhu vamumba apa toda kumboti tione hwaro hwekutanga kwemarriage. Imati Mwari wakati vaviri vachabatana vova nyama imwe chete. So kuwisisa kwandaita pamataura apa ndekwekuti murume unobva kwake, mukadzi wobva kwake, voita musha, vova nyama imwe. Handiti ndongando zvamataura. All right. Isu vanofanira kuwanana ndevapi? Tiringa vazera, kungava kuti murume nemukadzi kana kuti murume nomurume. Bhaibheri rinoti chii? Nokuti izvozvi tikatarisa tichaona kuti chero kwere dzimwe dzakurokwa. Tichaona kuti varume chaivo vapande vototi uyu mukadzi wangu iye ari murume. Uyuwo woti murume wangu iye ari mukadzi. I think mukadzi nomukadzi, murume nomurume. Bhaibheri rinoti chii? I think it's a very important question. We need to look. Kana tichitarisa marriage, it's an institution iri holy. Mwari ane zvinhu zvaaitarisa zvaari kuestablish before sin. Marriage inopinda mu frame resabata rakadeclare kuti itsvene before sin. We also see marriage is being established before sin. Zvinhu zvakaiswa naMwari munyika yakanaka yanga isina chivi, kuti dai chivi chisina kupinda chinhu chaifanira kurespectwa. Now Jesu anaadresa kuti mumarriage munopindani. Takutarisa New Testament kuti nyaya yemarriage, akabvunzwa question yemarriage, zvokuwanana zvakamira sei. Now Jesu anotsanangura. Let me read Jesus. Mumarriage now we see a perversion where we see men, murume nemurume anonzi vanogona kubatanidzwa kuti vaite nyama imwe chete. Mukadzi nemukadzi vanobatanidzwa. We are seeing transgenders. Their rights now. One's my rights. Right? Zvinhu zvemunyika izvo. Zvinhu zvemunyika hatirambidze vari munyika. Because vagara vari munyika. Saka Bhaibheri ichiti musada nyika nezviri mairi. Nyika ine maactivities ayo. But now podcast iri kuunza Bible truth. Kudzidzisa kweshoko. Shoko haritende kuti murume anogona kuroora mumwe murume. Mukadzi anogona kuroora mumwe mukadzi. Now I know kuti there are a lot of zvinhu zvinotaura pamusoro pemareasons why zviri kupushwa nenyika. Vamwe vanoti it's because there is issues of population control, kuti murume nemurume wakaroorana pasina procreation, yatinoti monogenes. Because iwo murume wakaroora mumwe murume hamuite mwana, mukadzi akaita mumwe mukadzi hapana mwana netu. But Bhaibheri kana chitaura marriage iri holy pamberi paMwari,
inoti chii. Ngandiverenge Matthew. Muchandiregera today. I've some cough, but I hope God will help us to carry on well. Now panobvunzwa nyaya yekurambana pana Matthew chapter 19. Let me read. Right, panotaura panonzi Jesu akupindura vanhu vakanga vabvunza nyaya yekurambana kuti nyaya yekurambana yakamira sei, because Moses akanga atitendera kuti tirambane tipe mukadzi uri gwaro rokumuramba gupuro muchishona. Now Jesu akataura panapa. Jesu akapindura verse 4 akapindura akati hamuna kurava here kuti akavasika pakutanga akavaita murume nemukadzi. Akati ndokuda kwaizvozvo murume anosiya baba vake namai vake onamatira mukadzi wake, ava vavirivo vachava nyama imwe. Nekudaro havachiri nyama imwe, havachiri vaviri asi nyama imwe. Zvino Mwari zvaasanganisa munhu ngaarege kuva panoparadzanisa. According to Jesus, chinosanganiswa naMwari murume nemukadzi. Alright. Ndogama pabata apa. Yes. Regai kana kuda nyaya iyi kuda tichazoigwereketawo dzimwe nguva kuda kana pane vane mubvunzo. That's fine. Hongu mataura kuti murume yes nemukadzi yes ndo vanowanana. Kupa mazera apa pakamira sei? Right, hatina Bible hatina kusa stipulated age, but I think pa marriage ne kuona ma responsibilities it has to do with maturity. Pane imwe nzvimbo pa same verse pana Matthew 19 Jesus anoti marriage is not for everyone, it needs certain aptitude and grace. Anobva ati vamwe vakarega kuroora nekuda kwe-kingdom reasons, vamwe vakarega kuwanwa nekuti vakaitwa ngomwa nevanhu. Anoti vamwe vakarega kuwana nekuti they were not allowed. Anoti but if you are able to grow into the largeness of marriage, do it, because marriage inokura. Paunorora uri nyama imwe nemukadzi wako, but uchazoona kana wapinda mukati pane vanhu vakawanda vanoitwa involved mumaissues enyu. Pane vanhu vakawanda vari kunzi vanofanira kunge vachitariswa. Pane mwe akuti nini zvamaroora ndakupa mwana wangu mbomutarisawo, pane nherera, pane chii. Saka panoda maturity. Saka if one is matured, now kana tikatapinda munyika, nyika inopawo ma-ages. Ainotarisira kana ari mwana musikana muno Zimbabwe inoti anofanira kunge 18. Why vachiisa kuti 18? Vari kuti akubuda ma-teens ake. They believe kuti akupinda mu well mature age, pfungwa dzake dzakura. Saka I think zvine chekuita nematurity. Zvine chekuita nematurity. We can't say munhu afanira kuroora ane 25 ngaroora ane 30. If one is mature at 25 years, if one is well mature at 28 years, I believe he can get married. Hapana age inonzi iyi. Saka muri kuti zvinoenderana nekuva mature, kuti wabva zera here. Yes, kubva uye kuti wakugona kuzvibata. Yes, wakugona kuzvibata. Yes. Alright. Saka yes. Hapanawo here tomboti munoziva hapana umwe munhu unogona kunge ane makore 30 asi achiita zvichimwana chidoko. Yes, vari ndo zvatotaura. Asi poita futi chimwe chimusikana chine makore 16 asi chichitonge chamachua zvimuri kutaura chingaroorwa here? Ndozvati kuti aikwanisa kuroorwa, but anogona kurega kuroorwa nenyaya yekuti pane mitemo yenyika. Patakatarisa Bhaibheri. Aiwa, ndikuti Bhaibheri harimurambidzi. Bhaibheri harimachua harimurambidzi. But kuti kana anoiswa padisadvantage bedzi yekuchimira nekuti pane mutemo unomusunga kuti wenyika ngaamire. I've read also kuti vana Mary, the mother of Jesus, it is believed anga ari around 12-13 years paakaita when he was approached by the angel, because kune vanhu vanomachua. Mabooks aitaura, it's not biblical, but vanhu vaida kuizida kuunganidza kuti panguva iyoyo mwana ane 12 years aigona kunzi adi anokwanisa kuti apinda mumba. So it now depends on the maturity of one. Ellen White, one of our prophetess in Adventism, she was married around 17 years old. Saka tiri kuti inyaya yekuti pfungwa kana dzakura, kana pasina zvimwe zvingamurestrict, wabereki wachitenderana nazvo, nekuti ndiwo anorilisa munhu kuti yes paage mwanangu, mutemo wenyika uchitendera, hapana chingamisa.
bhaibheri rinoratidza kuti riri kungotipa kuti chinhu chakakura zvokuti hachidi vana vadiki, handi chinhu chepwera, hachidi immaturity, hachidi uchildish, choda perception yevanhu vamature mukuona zvinhu. Saka vana madzibaba avo hatingavati vari kunyanya kurashika kana takatarisana nebhaibheri, handiti? Yes. Kana vakarooravo vane makore kana magumi nemakumi mashanu ndozvavanenge vachitarisa. I don't know, handisi yangu philosophy kuti havazviti under abuse here, yekuti vanongokuti because ane 10 ndafanira kutomuroora, because ane 15, kuti vanotarisa here maturity yamuri kutaura, kana kuti vanongotarisa age, because tataura nyaya yekuti mwana anoita 15 but haasati amachuwa, mwana anoita 23 but ari kubhehava semu 15. Handizivi kuti vana madzibaba vamuri kupa reference ava vanotarisa here izvo zvokuti munhu wacho wandakuisa mumba amachuwa, zvokuti kana even akadedzwa kuti adaire nyaya yaarorerwa nemunhu uyu anokwanisa kupa zvinhu zviri sustainable kuti zveshuwa munhu uyu anga akura, kungoti mutemo wenyika zvawo, asi uyu pfungwa dzake nezvaari kutsanangura amukadzi mukuru. So if they are looking at those factors, hapana pavanosungwa nebhaibheri, vanosungwa bedzi nemutemo wenyika, nekuti inyaya yematurity, inyaya yekukura pfungwa, inoda kutariswa. Chinhu ichi hachipindwe nepwere ba, kana uri pwere mupfungwa akwanise kupinda. Saka ivo chingavasunga kuri kuti vatarira zvamataura kuti uyu wabva zera, pfungwa dzake wasamuka, kunyange akachiri mudoko pamakore, pafungwa wava munhu mukuru, havangabatwi nebhaibheri, asi chingavabata mutemo wenyika. Even nyika ine dynamics panyaya idzodzo yaimboti 16 years munhu ngaarorwe, ikagara ikaona kuti wamavictims wanawa, because mu16 years mukukura kunenge kuchita munhu havasi wese wanomachuwa wachinobata makore aya. Wakawanda izvi zvatiri kutaura kuti havamachura nezvakafanana, vamwe vari slow to mature, vamwe vanokasira. Saka nyika yakanga yaisa pa16 ndobva yaona kuti taane mavictims akawanda pa16, because tine wakawanda uri kusvika 16 wasati wamachuwa, let's push to 18. Saka zvinoreva kuti even iyo nyika haina chinhu chairi kuti ichi ndicho, inongotarisa kuti macircumstances ari kufamba sei, then inodecide. Kana yagara pasi inogona kutaura kuti takuti 25 inyika hairambidzwe kana ikanga yaagiriya ikazvivhotera kutaura kuti munhu arore 25. Alright, regai tidzokere kubhaibheri. Yes, Bible. Totenda nekupindura kwamaita nyaya idzo. Hongu iyo svitsa iyi takatarisana nebhaibheri yakamboisigwei svitsa, sei vanhu vakanzi vawanane? Wonderful. Paul anotsanangura nyaya yacho paanotaura nyaya yemarriage. Anopa a good analogy pabhuku raEphesians chapter 5. I can go ndikuverengere Ephesians chapter 5. Now Paul anenge achitaura kuti Kristu musoro wekereke. Anopa example yekuti church as a whole ndiye mukadzi waKristu, anditika. Then anotaura zobva ati Kristu ndiye musoro wekereke, ndiye ari kudhiraivha chechi chitera, sezvakaitawo kuti murume ndiye musoro womukadzi. Then atsanangura anozotaura apa ari kutaura nyaya yemarriage. Anenge achipa mufananidzo kuti murume ida mukadzi wako achisa pasi pako achiita sezvi. Then akunopedza manje anozotaura manje kuti no, nyaya iyi yandiri kutaura yemurume nemukadzi iri kumirirei. Ndoda kuti ndiverenge Ephesians 5 verse 32. Anoti chakavanzika ichi chikuru. Akuti marriage chinhu chakavanzika ende chiri chihombe chikuru. Ndiri kutaura zvaKristu nekereke. Saka ari kuti mukadzi nemurume wari kuratidza chaizvo ukama huri pakati paKristu nekereke. Saka the behavior ndisaka tiri kuti chinofanira kubva noma mature, and it's not meant for a den for those who do not know Christ. It's only meant for those who know Christ. But because the world is affected with sin and is evil, chinhu chabatwa nemunhu wese, even vana vamaoko akasviba. That's why now when you go into the world, mune vakadzi vakawanda now nevarume vakawanda vanoti handiroorwe. Mune vakadzi vakawanda vane bita, vari bitterness, vari bita. Iko zvinezvi vakadzi vakawanda vatiri kurwa navo masocial media. Vakadzi vakawanda vari kuita rebellion, wari kuti murume chinhu chisina basa, wari kutora mapositions evarume, vandanga ndichiti mafeminist. Vakadzi vamwe vazhinji vacho vane bitterness yekuti murume anofunga kuti zvaanopfeka trousers akakura kupfuura ini. Vakadzi vakawanda vane bitter because mumwe ane bitterness because mumwe akangopiwa mwana.
Alright, regai saka ndiri kukupai pfungwa yekuti now marriage inofanira kunge ichiratidza Kristu. Vanhu vari kupinda muchinhu ichi basa ravo nderekuratidza ukama huri pakati paKristu nekereke yake, kuti kana vanhu vada kuona Kristu, vakaona murume vaona Kristu, vakaona mukadzi vaona kereke yaKristu. Alright, uyo muenzaniso handiti wamapa mati analogy, but takatarisa vanhu, ivo vanhu takavatarisa hongu ndopahwa muchiti kana vanhu vachiona murume nomukadzi vanofanira kuona Kristu nekereke yake. Asi ivo vanhu pane zvavakanzivo here vangayamurika kubva mumereji muupenyu hwavo hwezuva nezuva, hongu hwaKristu nevanhu ukama ndo hwezuva nezuva, asi takatarisa navo vanhu ndiri kuti hapana chinhu chatiri kuita pasi pezuva chisiri kufanira kunongedzera Mwari. Chinhu chese chaitwa, because kana Mwari ari the author of marriage, basa rechinhu ichi kungodzorera vanhu back kuna Mwari. Then now mune mabenefits arimo anoexcita. Daita tiri kutaura handisi vanozoteerera, mune bonde, vamwe vazhinji vanorifarira, vamwe vanoti rinonyaradza pfungwa, vanodi mabenefits emarriage. Mune maconversations anoitwa, kutaurirana, kuronga upenyu, kuita vamwe vanoenda nzvimbo dzavanoona vachifadza meso wari wairi, zvinhu zvamunoona muri marriage iyoyo mabenefits, but the outcome of whatever, even Paul anotaura kuti pabonde pacho munofanira kunge muchitonyengetera. Ndipo anosajista ndikusapfungwa kuti zvese zvamuri kuita muchini kukudza Mwari. Ko nyaya inotaurwa kunzi berekanai muwande. Yes. Procreation. Yes, haisiyo chimwe chikonzero chemarriage. Yes, it's also ndo yana nchitaura kuti iri kucontribute, it comes through kuti vanhu vari kunge vachisangana, but you need to understand kuti basa reprocreation, Mwari pari kuti berekanai muwande muzadze nyika, hakusi kungozadza nyika bedzi. Mwari ari kuda kugadzira seed, his seed, his righteous seed, because marriage inofanira kuproduce a righteous seed. That's why Adam akapiwa mukadzi 1. Zvino explainwa mubhuku raMalakai chapter 3. Anotaura Malakai kuti ko Mwari akanga ine mumweya, kose akaita mukadzi 1. Zvakanzi akaita mukadzi 1 nekuti aitsvaga rudzi rwake. Saka purpose yeprocreation, yekubereka munhu, uri kubereka munhu uyu kuti auye afanane, kana ari mwana mukomana anofanana naKristu, kana ari mwana musikana anofanana nekereke yake. So whoever destroys this structure, he destroys the mind of God mumarriage. Alright. That's why paine kutongana kuchaitwa. Ndisaka muchiona Paul anoti wanano ngaikudzwe navose, Hebrews 13 verse 2 verse 4. Wanano ngaikudzwe navose, nemubhedha urege kuva nemhosva, nekuti Mwari achatongesa mhombwe nevanofeva. Saka ari kuti chinhu chinonzi wanano ichi chinofanira kukudzwa. Even when you are doing procreation, inofanira kunge ine order. Ukati waita mukadzi abva waisa mwana, waita mukadzi abva waitisa mwana, waita mukadzi abva waitisa mwana, une zvawaparidza pamusoro paKristu. Alright, ndopahwisisa. So regai tidarike mubvunzo iwowo tichiti isusu mati donzo guru resvitsa nderekuti vanhu vavone Jesu, pave noukama hwakanaka naJesu. But mazotauravo mukatimi pane zvimwevo zvinouya zvakasanganisira nekuti kuti vanhu vasasurukirwa, nezvimwe zvakadaro zvinozobuya. Alright, regai tivhunze zvakare. Takatarisana neBhaibheri ramakabata, nzira yokuwanana ndeipi? Izvezvi mukatarisa muchaona kuti pava nenzira dzokuwanana dzakawanda. Saka but nzira inotikwa neBhaibheri ndeipi? Kuti munhu awane mukadzi unofanira here kuita michato iya inounganidza vanhu vakawanda, inopambadza mari dzakawanda, yodana vanhu vashoma, vanidza hakuda mwe vose vose. Nzira yokutora mukadzi yakakodzera ndeipi? Right, that's a very important question. I think
zvinonetsa kuti tibude nechinhu 1 chinganyatsoti ichi nekuti nawo zvinodependa maybe neenvironment yakuraramira munhu because bhaibheri rinogona kutaura zvarinotaura but muenvironment yawakuraramira maybe zvingava zvokuramira sokuti zvandataura kuti wasangana nemusikana ne16 years waonda ari mature but environment yakuraramira iri kukurambira kumutora kuti ave mukadzi wako until ane 18 but iwe pasina chinokusunga kana waya kubhaibheri. Saka ndakutaura pfungwa yekuti unogona kunge wakuzotaura nekuti tiri kuenda on air macultures anogona kuramba zvinhu zvaunenge wataura sekuti unoenda mune imwe culture yoti kunonzi kunge munhu awanana chaizvo ngaazopfeka gauni rewhite. Haindoda kuti mutaure saka ndoti saka whatever ndoda kutaura apa ndiri kugara ndahwanda kuitira macritics. Ndikuti macritics angu azive kuti I'm not biased. Okay. Ndiri kunazoziva zvandiri kutaura kana bhaibheri. Now the principle is iwewe chekutanga unofanira kuva in agreement nemunhu waurikuda kuwanana naye. That's the first stage. Then the second stage unotora munhu pamaoko ababa wake namai wake. Okay. Unobhadhara mashekeri. Munhu wacho waunotora inofanira kunge iri mhandara. Marriage inopindwa nejaya nemhandara. Ndo matinitaura zvemubhaibheri. Kandizvo zvandiri kutotaura ndinoda kuti zvinozoitwa nevamwe ndizvozvo. Ndiri kutaura Bible principle. Marriage imhandara inopinda. Ndo principle yekutanga. Hatidebate principle nemacircumstances. Macircumstances ariko. Unotora mwana pana baba vake. Saka iwe unowirira nemwana uyu. Kana uwirira naye unomutora pana baba wani. Unomutora pana baba wake, haumutori maavenues. Amuite mapoto mutora pauniversity mogara mukamba motanga kuti unomutora pana baba wake namai wake wobhadhara mashekeri. Inofanira kunge iri mhandara. Mwana uyu asina kuziva murume. Iwe wa murume wokutanga kumuziva. Ndozvo zvinofanira kuita. It's now an evil world. A world where anything can happen. Alright. Ndonga mapindura zvakanaka. Yes. Zvabva zvandiudzawo kuti kutizira hakuiti. Yes, aiwa ndizvozvo. Kutiza mukumbo hakuiti. Hakuite. Musengabere hakuiti. Hakuiti ba. Asi kutema ugariri kunoita. Yeah, of course. We have seen Jacob. Because hapana chakaipa because anga hauna mari hauna mashekeri. Babo zvaitwa even kunoko. Babo kupa mubhaibheri zvirimo kuti wanzi chishanda apa. Uchishandira roora rako. Kana ukanga wapedza kushanda zvakaipei. Kana mawirirana ukanzi mukwasha isoda kuti utitemere gomo iri. Ripere ukadonza units. Iwe uchakupa mukadzi. Iwe ubvumirana nazvo. Mwari ari kuti wabereki ndo wane right yekureleasa mwana uyu. Wanoti ngaaende. Haifana kudaro kuti iwewe uri kudana nemwana wavanhu wabereki wacho wasingadi. Wasiri mupicture wari kuti but zvaakaita handizvo akabvuta mwana. Wachikora mutemo I think you fall under mutemo unoti thou shalt not steal. Usaba. Kana munhu asina akatora mukadzi asina kubva mumaoko ababa wake namai wake. Kana whoever anga achimuchengeta nembuya kana akaita kubvuta akamutiza akaba. Ndosaka muchiona wabereki vanoti kana usati waita atsvakirai kuno hatiziwani. Ndozvaunotaura kuti hatikuziwe. Wari kuti uri tsotsi. Zvauri kutaura. Saka kumakristu enda pana baba. Piwa muripo waunopiwa. Negotiate muripo. If there's room, negotiate. Saka tine munyai akubatsire kunegotiate. Ndakara wareleasirwa munhu wamupiwa. Kana tikanga tazoenda mhemberero adzirambwe. I'm not now my weddings. We see that Jesus was invited pamuchato wepakana. John chapter 2. Papa ane mufaro wokupemberera wakanga wawanana. Hapana chakaipa ba kupemberera wawanana. Pangaita hao vanodhibheta kuti hei patambiswa mari. Pangaita vanodhibheta kuti zvadyiwa zvinorasa chikafu. But kupemberera hakuna kudi. Ndo ipapo ndopawa regaiti fambe. Yes. Alright. Tataura zvomuri kureva panapa. Ndezvekuti munhu akainda kuna vatezvara. Yes. Ondo siya roora.
une mvumo yekutora mudzimai wake kana vamupa. Yes, kana vamupa, yes. Kana vamupa hapana dambudziko ba. Hazvisi zvokuti munhu unofanira kumirira kuti uzenza inonzi white wedding. Kana ukangopiwa zvatopera. Zviri kwauri nawo kana wapiwa. Kuti imbomirai ndoda kugadzira muda kuita nemufaro, ndoda kunge ndiri mafaro andinoita. Handitika kuti ndizochiwana mudzimai weimba mangu. Izvo zvakwauri. But Bible harina parinokusunga. Kana vabereki wangu wokupa blessing iyoyo kuti chitora. Wokupa because pane maropafadza anouya. Ndiwo anoropafadzawo zvonamatirwa. Zvakakosha kana kutaura nomufundisi. Muchipedza kurora wotobva wanamata. Wangwara mazuva ano wakubva watotakura zvekudya zvacho nezvekumwa. Wobva waita mutambo wacho wokufara ipapo. Wotobva wakaenda kuimba yemukati wachibva ipapo. Alright, ndonga mapindura zvakanaka mufundisi. Nokuti chimwe chiri kunetsa. Hongu pane vane mari dzavo. Vanoita mapembe, but kune vamwe vasungwa. Yes. Vanenge vari kunetseka. Aiwa mazvokudayo. Wangainyora. Wotanga kuti izvezvi kwakunzi ipapo paroora. Pakubudiswa mari dzakawandisa. Paroora chaiponzi roora, zuva reroora. Aiwa zvakawanda. Vona vakomana vanotambura mari vozoita michato kunodhura nezvimwe zvakadai. Tiri kuti isusu panyaya iyi zvaya zvemanonzi maroora squad zvinhu zvemainventions ewanhu kana vaine capacity mutambo wavo hauende uchiti muri kuzviitirei siyai. Kana waine capacity yekuita maroora squad wodya ipapo wotambisa mari iyoyo iripo ndeyawo. Hatidi wanochema bedzi ndozvandati mazvokuda mawanga enyora. Hatidi wanochema. Kana usina zvemaroora squad neboys rinokuperekedza ungori iwewe takura munyaya wako, pinda mumba matezvara, bata basa, buda une mudzimai wako unofara, zvapera. Asi vanhu vombunyikidzwa. Ndozvandiri kuti now it's an evil world where we see the unfairness iri kuya paissue yemarriage. It's a blessing to us. Mwari akaisa zvinhu izvi kune anatezvara wandodzvinyira wakwasha wamwe wabira futi. We hear of those stories. Kuti mukwasha akabhadhara akabvisa akanzi unozotora mukadzi, uchitanga kunyimwa futi mukadzi iye anonzi unozodzoka uchitora, akapedza otozonzwa kuti nyaya dzakwana sabhuku nekwana machifi akuda kuklema zvinhu zvaakaendesa. So zvikiribidi zvinoitwa nembavha dzinowanikwawo futi muchinhu ichi. Satani akadyara nhume dzake kuti chinhu chisvibe ichi. Alright. Mufundisi. Yes. Pane nyaya yamataura tingadariki apa. Tisina kuibata. Mati munhu unofana kuwana. Anofana kuwana. Rinofana kunge riri jaya. Mukati zvemunhu unowanikwa. Unofana kunge ari mhandara. Ko kana vasiri. Ko kana wasiri. Handizoti munoda kuti nditi chii manje. Indakupai manditi ndiudzei zvitauro neBhaibheri ndakuudzai. Nditavunza. Aiwa but ndikuti pane zvatinoonawo kuti wanhu wanga wasiri mhandara wakawanikwawo mubhuku. But achitaura principle macircumstances manje. Ndoati achiti macircumstances. We don't debate principles on circumstances. Tinowana for example Rakabi Chifeve. Akazowanikwa naBoaz. You see we see that. But Mwari haana kumboti zvakafanira kuti todebata nyaya iyi tichitaura nyaya yebarika. Ndikuda kungokupai handisi kutopinda munyaya yebarika whatever zvinozofungwa nevamwe, but ndiri kuti inini principle inoti murume mumwe mukadzi mumwe chete. Because kwaAbhurahama akazodai tinodzidza macircumstances akauya, but hazvibvise principle yekuti marriage ndeyevanhu wangani wairi. Saka Jesu ati akawaita pakutanga. Jesu ati dzokerai marriage munodzokera pakutanga, wanga wari murume nechii nemukadzi. Paine macircumstances auya anotariswa. Pambaita mwati iwe utoti uri jaya, waona musikana asiri mhandara ukati unomuda, handisi takuverengera principle yati jaya rora mhandara. Zvakafanana nemunhu anotada kurora munhu ane mwana wake iye asina. Ndizvo zvinonzi wangu kutenga musha une guva. Ndazviwisisa. Ukati uda kutenga musha une makuwa ipapo, kana vakuzoya vachipota vachiona makuwa avo, ungaramba here kuti ndakatenga musha uno? Vanoti ko makuwa edu tatauya kuzoona makuwa. Hazvirambidzwe. Kana iwe ukati unoda munhu uyu, kana uye akabvisa umhandara, kana akazopota achidzoka
akati yo akukudza kuti unoziva kuti ndinda akakuvhurira nzira iwewe haufanira kuzoti hei ichi uchipopota takupa principle asi hazvirambidzwe nekuti vamwe vakava victims of rape pamwe akabatwa chibharo nasekuru saka achakubvunzai munyaya iyi because iri complex kuti saka indodi Mwari haangamurambidze kuwanikwa. Alright mfundisi. Yes, kana achida kwa. Tichapadzoka. Okay. Tichapadzokera ipapo. Mfundisi mataura imimi asi amuone here kuti ramuri kuti ndo hwaro principle kana zvekutaura kwamaita. Amuoni kuti yava kuitwa ichibata vashoma here. Emoshayani iyo. Andiri kungovuta kuti ikaita moshayani saka toita sei because bhara Mwari haridzikiswe nekuti wanakomana wanhu hawasuda kuteera kana saka Mwari aiparadza wanhu saka zvinorevei ndosaka ndikuti ndosaka tichiti wanhu vachaparadzwa hazvireve kuti vafundisi makonewa yes takonewa at great extent. Listen, I want to tell you something. This is what I think maybe we should also go on those issues kuti tizodiscussa kuti munhu anonzi mufundisi, munhu akaita sei, munhu anonzi evangelist, munhu akaita sei, munhu anonzi teacher, anonzi apostle, all those stuff, so that we know munhu anonzi mufundisi ari kuchengeta wai ari kuita basa rake. We failed vanhu ava because bhaibheri rinotrovedzera mwana achiri muduku kuti even akura, saka taifanira kutanga vana ava achiri vadiki kindergarten chirovedzera nyaya yeumhandara. Wabereki kudhara wakanga wakachenjera, wakanga vasinganamate zvavo wekare wakanga vachipota vachitarisa vana vasikana kuti vaone kuti achitoziva kuti ndinotariswa kumba, saka vaipota vachitariswa hamene vaizvita pamwedzi kana pavhiki tone uchiri musikana here kuitira kuti vazoklema inonzi mombe yechimanda. Ndozvavakanga vachiita kuti iwewe takaupa munhu iri mhandara, waiti mhandara unofanira kukosheswa. Mufundisi afoira, mubereki futi, you as a parent kana muine mwana, you failed the society. Because ndi mune mwana musikana mba ari kuvatwa pese pese asina kuroorwa, asi achiuya achipinda machira ako, waifanira kuti wakarara nani ngaauye pano aripe. Alright mfundisi nyaya let me read mirai niverenge vhesi ndosunungura mavhesi bedzi reka ndimboverenga imwe vhesi pana Deuteronomy 22 ngatimbonzwei Mwari zvaita pana Deuteronomy 22 umhandara waikosheswa. I know kuti ndirakuti ndingopfuura ipa Deuteronomy 22 verse number 28. Kana murume akawana musikana ichiri mhandara agere kunyengwa akaita simba naye, handitika kuita zvokumanikidza zviya, handitika akavata naye vakaonekwa kundo zvaakaita murume akarara nemunhu, handitika ipapo murume wakavata naye anofanira kupa baba wake mashekeri ana 50 esirivheri. Zvino iye teerai unofanira kuva mukadzi wake nekuti wakamunyadzisa. Munhu abvisa mukadzi womhandara amunyadzisa, haafaniri kumurasha upenyu hwake hwose. Alright, I think maverenga magona ndanga nditori nemubvunzo ipapo, but asi ndichazouya pauri munguva fupi inotevera pavhesi yamaverenga. Okay. Tati isusu izvi ndo zvavanyika ndo zvawandisa kuda, saka imukati makonewa sivafundisi nevaberekiwo vakonewa, mukataura kuti zvikwaifana kukosheswa umhandara, mombe dzezvimhandara but dzakungodliwa vanhu vasiri mhandara. Mombe dzezvimhandara zvinorevei? Ndope version yachati kutaura akangofanira kuti murume akungorora mumwe murume wani, kana kuti mukadzi akunzi achata nemwe mukadzi wani, kana kuti hanzi mukadzi akachata nembwa, kana kuti hanzi murume akarora bhiza kana bhegi, zvaakungoitwa wani, but it's perversion. It's a perversion. It's a total perversion. Kuda vanenge vasingazivi, kuda varume havachatauri. That's why maybe we have this platform to give awareness, to give sight to the blind. Because vamwe vanonzina Jesu vane meso asavaoni, vane nzeve asavanzwi. So it's important that platform, maybe it creates eyes, kupa meso kunyika yakurasika. The world is drifting down. Nyika ine iri kutoenda kumawere, ndoko inofanira kuenda, because tiri anonzi mazuva ekupedzisira, we're going to see more strange things coming in.
more strange. Now tine vanhu vari kuti handichada kuroora because kwane anonzi matoi anoshandiswa epabonde saka munhu anenge achitoi rangu ndeyamurume wangu. There are a lot of perversion in marriage because chinhu chiri holy. The devil is tempering this thing. Ari kutemba nechinhu ichi sezvaakaita zuva rekunamata sabata. He tempered. And now we are in great trouble. We can't even distinguish kuti zvinofamba sei pazuva rekunamata. Ndo zvimwe chete zvaitika pamarriage zvaakunetsa. The mind of men has become so confused. Alright. Saka pane hondo ipapa. Pane vhesi yamaverenga. Mukati iye uya wabvisa uyo umhandara uyu. Unofana kutomutora. Yeah, anofana kusungwa. Hino ndine nyaya yakambo yandakawa. Okay. Pendinomubvunzo napo. Pane vamwe baba vakabvisa umwe mwana muumhandara. Ndobva vazoroora umwe asiri uya. Varoora umwe uya vakazosvika pakuramba uya wavakaroora. Asiri wavakabvisa umhandara. Svikanzi ako zvofamba sei sangano rikati imbovana kudzimwa mubhuku nokuti makaroora umwe mukadzi akati ndakudzokera kune wangu chai wandakabvisa umhandara ndo mukadzi weujai wangu. Munoti chiona ba vhesi ino tikuti vhesi inomusunungura vhesi ka handi munhu anotikuti zvati kana tiri pabible truth tinosapota nechi kune human philosophy nemaonero anoita wanhu. Handizive masekamusinzi anga ari panyaya bhozi inyaya makanzwa. Handikatizive waidhibheta kuti waidhibheta sei bhozi maiti makaita yekunzwa. Pamwe hamuna kuwana full information kuti sei wakanga kuti hazviite hazvigoni. Pamwe akanga aita vana neuyu nawo pane masekamusinzi uyu wanga atova mudhara mudhara watokura mudhara akura abvisa uyu mhandara ada nei yanga iri mvana amupa vana pamwe akasiya aita vana. There are a lot of factors ndikuti pamwe chechi yakanga ichitarisa zvakawanda. That's why yakanga yakumurambira but tiri kuti vhesi iri kuti asati anoroora uyu because tiri kudhira nemhombwe panapa yamukutaura naye inorara nauyu yena unorara imhombwe. Dai tati kuda kutaura zvimwe zvechokwadi yaifanira kutakwa nemabwe asi nekuda kwenyasha inowana nyasha dzayo dzinoiraramisa. But kuti munhu he is perverting everything. Look now, he has brought confusion even muchechi. Apedza kutambisa uyu ararana uyu wacho ararana aisi mhandara akuti ndakudzokera uku ko uyu wacho uyu waakudzokera wacho angarambika because umhandara wake hwakaenda by consciously vakadzi munhu akamubvisa umhandara anomubvaluwa because akatora chinhu inokosha paari. Saka tiri kuti musanyeperwe even wandanzi haindobvisa anytime kana ukabva was very spiritual. Ndisaka maybe pachitaurwa pachinzi pane ropa rinobuda I think patone sungano inoitwa. Vari kunzi vakudzosera umhandara wabviswa mazuva ano. Haudzosera umhandara. Ava kuti akudzosera. Aiwa isi hausi umhandara ba. Magame aya. Alright. Magame. Alright. I think atataura. Zvakafanana nekuti munhu anga ari mutema ubaiswa plus change iri obuda akatsuka. Mutema iri igame. Alright. Atinotenda mufundisi. Alright. Saka kana Mwari achiti ndaiva chapupu. Yes. Malachi chapter 3. Pakati pako iwe nomudzimai wako umhandara. Yes. Uri kureveravo here ive vanga vasati varoorana vakabvisana umhandara. Ndopairi kutangira ipapo. Mwari anotanga nyaya yako. Saka kana munhu akatongobvisa munhu umhandara watova mukadzi wake. Yes. Ndo principle yemubhaibheri iyo. Okay. Kuitira kusunga matsotsi. Ukaona anoramba nyaya itsotsi uri kurambire uri kurwadziwa nei kana uri jaya kuti uwane mhandara. Kurwadziwa nei siyana nemasekamuzinzi kuti saka iye wachanozororwa nani asi kana uchida urambidzwe saka ari mvana wachananga rorwa nani hapana ari kukurambidza murori kana uchida but principle iri kuti roora mhandara kana uri jaya. Kana ukanga waona ukawirirana naye ukanicharoora uyu asiri hazvina kuipa mukatenderana. Mwari munyaya iyi bhaibheri rinongoti mukadzi akanaka anobva kunani kuna Mwari. Kana ari Mwari akupa akakuti ndonzira yauchatora ichitisana nekuramba asi tinoverenga principle ndo yatinomira nayo nekuti ndo iri clear. Macircumstances hatidi kupinda maari kuti ko akarepwa macircumstances. Kana akataura naMwari wake Mwari achakomunicata because Mwari anokomunicata nevanhu achakomunicata naye achamurongera
but zvarongwa naMwari uku hazviurayi principle yatinaye panapa kuti saka haisina basa one uyu akaroorwa one uyu akaroorwa nejaya iyasi macircumstances ndiMwari anorongera vanhu pamwe ane zvaanoda kuparidza kuti Hosea anonzi Hosea akanzi roora chifeve zvinoreva kuti imimi munhu wese ndogona kumira muchechi ndochitaura kuti Hosea akaroora chifeve saka ndinoda kuti mayouth aende mutouchline saHosea muene chifeve muno tinotarisa macircumstances zvii zvaiitwa naMwari zvii zvaida kutaura naMwari nekuti vhesi inotaura kuti Mwari akataura kare mumadzibaba nemigove mizhinji nemitoo mizhinji Mwari ane zvaaita saka macircumstances hadebate principle principle iripo inoramba yakadii yakamira. Alright, saka zviitikwa ndo amuri kuti macircumstances yes zvokuti munhu wazoroora vakadzi vakawanda muri kuti imimi mati Mwari wakati munhu ngaaroore mukadzi umwe yes macircumstances asi panozowanikwa mumwe woti waroora vakawanda pamwe ndozvandoti musircumstances kana wakuzotaura naye mumwe wakuparidzirwa chokwadi ichi aronda andisingazivi kwandainamata ndainzi tora chero wawada isircumstances ka zviitikwa zvakamuwira izvi ko Abrahamu wakatora wani yani ndozvandiri kutaura kuti why nyaya yaAbhurahamu yakaiswa naMwari pamberi pedu kuti tidzidze malessons anouya through kana tada kuroora tada kutabarika we see inotoda kuti tiite subject iyoyo. Why do we have nyaya dzana Solomon, nyaya dzana Abraham, nyaya dzana David? Mwari ada kuti tidzidze maevils anouya. David aiita barika rake wakadzi vake vakawanda achiita zvaita mwana wake Absalom akatanga kurana nevakadzi ava Mwari ari kutidzidzisa ena unodzidza nhasi even today zviri kuitwa izvi barika iroro baba ivo vanodzamara vana wavo wakwamainini wakupindira nekwamaiguru wachidi you hear all these profane things happening zvichiitwa newana ava vanenge vamabarika there's hatred kune zvakawanda zvinotanga kuitwa vana vovengana veimba diki veimba hombe kune zvakawanda zvinotanga kuitika vanhu vachinyombana vachitaurana vachivigirana zvinhu vachidii but munhu akapinda macircumstances aya asina kuwana light he cannot be condemned. Saka vhesi chiti Mwari anoregerera ake kurangarira nguva dzekusadii dzekusaziva. Mwari kana munhu anga asingazive anodhira naye nelight raava naro. So you make decisions according to the light that you have received. Alright. Ndombonzwa mufundisi muchitaura kuti tifaniri kupinzwa mujoko rimwe nevasingatendi. Hanzi don't be equally yoked. Unequally yoked, yes. Unequally yoked. Zvinorevei? Mwari anga asingadi tsika iyoyo. Principle yaMwari ndeyekuti muIsraelite anofana kuwana nemuIsraelite kuitira kuti tidzinge confusion. MaIsraelites Europa here kana kuti yes zvese nekutenda because maIsraelites vaisanganiswa neEuropa nekutenda. One God, one faith, one baptism. Alright. Vanhu vanosanganiswa pachinhu ichi zvaiitwa naMwari kuti paurayiwe confusion inounzwa nemumwe ane maonero anoita akasiyana nemaonero anoita uyu. Alright. Mufundisi. Kune masangano akasiyana siyana. Vamwe vanoenda kwaMwazha, vamwe vanoenda kumasowe akasiyana siyana. Vamwe maSabata, vamwe maRoma. Toti jaya ririmo mune imwe chechi roenda kwaMwazha kuno kwaMwazha ndo kunenge kune vari nani kuno vanosunga misoro roona kuti ndo zvinowirirana neBhaibheri uyu unenge ane kutenda uyu kuda chero ndichero ndikamuunza mangu muchechi zviri nyore kuti abate tsika dzinotariswa. Waijaya rine confusion ramuri kutauraka because jaya iri mataura zvakanaka kuti raida kwaMwazha rikaona kuti vanosunga musoro rikati handigone kuroora mandiropinda nekuti wakadzi havasi kusunga musoro runotora munhu anosunga musoro kumuunza muchechi nevanhu vasingasunge musoro uye achingouya akutanga kutorowana nevarimo kuti sungai musoro awo akumuti wakabva kupi waona kuti tisazve kwaMwazha kuno iwewo waita unequally yoked iwo adii kubuda muchechi newakadzi vasingasunge musoro aenda kunonamata neavo vanosunga musoro. Mufundisi kuti kana zvikanzi kutenda kutenda kunongoreva vanhu vomuchechi imwe here kana kuti kune vamwe vari kunze uko? Tirikuti inini kana ndichichengeta sabata ndikanorora mukadzi asingachengete sabata ndatiita dambudziko rakakura
because patone hondo iye mupfungwa make anotenda kuti sabata hakuna rakapera, anenge achiti rakarayirwa pamuchinjikwa, aunenge asingazivi. aiwa ndikutoti iyeka kana asingaziwe ngaatanga atendeuka ka hondo mutendeutsa ndoro nditendeutse antendeutsa munhu ndimwari ngaasaka ane vhangeri otendeuka iwe osangana naye muchechi akatendeuka ndomusanganidza nevhangeri. ndati ngaasangana nevhangeri iwe harisi basa rako bhozi wane mission yekuti uyu ndakumusanganisa nevhangeri kuti is to manipulate, it's not fair bhozi iwe kuseri uri kuziva zvauri kutaimira kuti akana adai ndobva ndazodai. Ngaasangana nevhangeri, ngaapinde muchechi, iwe osangana naye muchechi akasangana nevhangeri akaita kuti iwe usipo, nekuti mukufamba kwenguva anokwanisa kuzokuti wakandivictimiza, iwe wakanga uchiziva zvawaida ukandigamuchidza zvinhu zvako izvi kuti nhasi kana makunetsana mumba anenge akukupomera muswe. Sangana naye muchechi akasangana nevhangeri akaita madecisions ake, kana anga ane wabereki wasingatende zvinhu izvi akarwa akamira segamba, akamira akati ndau zvandaakuda ndaakuchengeta zvinhu izvi ndakuna wosangana naye. Ende nyaya yekuwanana inewe ine chekuita naMwari. Saka vhesi chiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Iwewe uri muchechi, maziso ako ngaarege kuona. Pray, kneel down and pray. God muchechi imomo will direct you to your path. Kuti famba so mukadzi wako ndo uyu muchechi. Mwari hakunongezere kubhawa akuti wari muchechi wari nani. Mwari anokuratidza pane wari padhuze newe wanotenda zvaunotenda kuitira kuti akusunungure muhondo muconflict yezvaunotenda zvaakuita perverted. Saka it's important kuti munhu awane, usasungwa pajoko pamwe chete nevasingatendi. Uri kuzviitirei? Kana iwe vhangeri rako uchitenda kuti mukadzi anofanira kupfeka zviri decent, ndozvatinoona muchechi. Mukadzi hafanira kupfeka tumatrauzi, tumasokisi, achifamba akashama. Uri muchechi usanotora wanoita izvozvo kana usingazvitendi sekuverenga kwawakaita. Wana kutenda kwakafanira, especially muchechi, because chechi inorukwa nemadoctrines. Paul anotaura Timothy kuti be faithful to doctrine, be faithful to doctrine. Saka womanipulate munhu kuti atende zvinhu kuti uzomuwana. Alright, you don't do that. Mufundisi, mambotaurai mukati nyika yashata. Yes. Mukati chero muchechi chaimo Satani wapinda. Yes, ma believers ari muchechi. No, kana waenda kuchechi kuyaona musina azviite. Une kutenda azviite kwakadaro. Azviite, chechi yakakura ka. Nokuti mataura papanyaya yematrauzi handisi kuti hangu handizizivi kuti zvakamira sei. Asi mataura nyaya yevakadzi vakupfeka midhebhe. Yes. Ndofunga muri kuti hazviitizve vati vose vakupfeka midhebhe. Chechi iriko matowns, macities nekumareserve. Osaka wakomana wendawo kumareserve. Ndikuti iwo kana waona ka kuti muguta wacho wawakoniwa ka chimonozama kumareserve wombonopinda dzekureserve. I want to believe kuti unononga ikoko. Okay. Alright, mufundisi. Yes. Tambobata tikati isusu nyaya yokuwana chii vanofanira kuwanana ndevapi? Mataura emukati kunofanira kuwanikwa jaya ndorofanira kuwana. Yes. Mhandara yowanikwa. But kune vamwe vanoti ka jaya harina basa, chinonyanya kukosha umhandara hwomusikana. No, hazviite, hazvigone basa. Haisi yosika here iriko. Ndo pane nyaya ndiri kuti pane emotional attachment, pane zvakawanda zvinoitika mumunhu itsotsera mutaura mombwe yarara nemadzimai akawanda. Nekuti madzimai handifunga kuti angafanana kana tasvika panyaya yelanguage, love language. Handika kutaura matauriro, handika kana iri imba yemukati, performance, ipfungwa dzangu dzandiri kufunga idzi. Saka murume apinda pese akataura newese. He is not a principled man. He is not a principled man. Pfungwa yaMwari ndeyekuti because this thing is holy, chinofanira kupindwa nevanhu vanorespecta utsvene. Saka marriage inofanira kunge isiri yemunhu wese. But because nyika ino ine misikanzwa, saka murume anofanira kunge atori jaya asingaziye wakadzi, ndiye anopinda mumba nemudzimai uyu. Ndo principle yaMwari, kuitira kuti wachitanga kufambirana wachirarama pasina anofunga zvakawanda kuti but dai anga ari Mary aibva azodai
zvisiri kuitwa naJeni pane hondo ipapapo. Alright. Yes. Mapindura zvakanaka. Tomboti isu kune musikana wanga achifamba zvakanaka imhandara onyepegwa nomukomana wake kuti indiri jaya. Totizve futi kune jaya ronyepegwa nomusikana achiti ndiri mhandara. Ndonga yokupedzisira ndo inonyanya kubuda. Zvino pavanozondosvika hameno kunoti kuhanimunu kumwe kana kuti pavanozoenda mukumbai mukati, mukomana uya uona kuti jaya riye rona kuti pano pakaparurwa kare. Jaya rinobvumigwa here kuti ribude apa kuti ndakanyepegwa? No, haribude. Haribude. Rosungwa nemutemo ndoenga kurambana. Imizve mati wakaparura ndiye murume uyu. Ndizvozvo. Saka uyu watopinda mufeni. Abatwa bozi akadzungaira munhu uyu. Saka anosungwa nekupusa. Anosungwa nekupusa. Ndo nyaya dzaifana kuti atsvage idzodzo. Waifana kutsvaga sei? Aifana kuziva information iyoyo. Saka akadana netsotsi unosungwa. Zvazvinotiudza ndezvekuti munhu waarorana naye haana kubva kuna Mwari. Saka tinotanga kutsvaka nzira dzafamba mukadzi muchinda uyu. Nekuti vhesi iri pachena inoti waira wafambe wese wasina kutenderana. Ane zvinhu zvaasina kuita. Ellen White, I wish to quote zvaanonyora achipa counsel mumwe book ronzi Adventist Home chapter 6 yakanzi Great Decision. Anoti watch every sentiment, weigh every development of character in one whom you wish to unite your life with. Andika, not because the decision you are about to make is one of the most important decisions in life. When you love, do not love blindly. Make haste slow. For that which you think to be gold turns into base metal. That's profound. Rudo harisibofu. Rudo runoona, unotozvoona kuti kunyepa. Musikana anoziva murume. Aye wakakana uri munhu asiri kuita rudo ibofu. Unozvoona even musikana kana asiri kuita rudo ibofu anozvoona kuti tonda akangwara. Tonda akangwarisa wakadzi anowaziwa. Isaka kanda kamakadzi anoita kuti conversation iratidze. Alright mufundisi. Muvunzo. Saka tinotarisa zvese zvamukutaura murume uyu ndo zvandiri kutopindura. Uyu akasungwa nekuti zvaaita abva panzi namufundisi achinamata achideclare ava vaviri vanyama imwe pamberi paMwari. Declaration yatoitwa, vatonamatirwa kuti vanyama imwe. Mwari ari kuti wadanana netsotsi rako. Alright. Manyama 1 tanga yekutotanga kutoresolva maissues ipapo motaka kutowirirana matsotsi agerana. Alright, regai ndibvunze ndichiti mufundisi. Yes. Tomboti ini ndotora mudzimai womunhu, handiti muhwisa ndoda kutaura panapa. Ndauya. Ndoenda kuna mufundisi. Ndatora mudzimai womunhu handiti. Ndoenda kuna mufundisi ndoti mufundisi tibatanizei. Mufundisi vototibatanidza. Asingazivi. Vasingazivi. Pane pabatana nyama dzvene rapa. No. Hapana handiti. It's perversion. Saka uyu because listen. Ko uyu yakasiyana ka. Yakasiyana paizvi. Ndizvo ndada kuti itsanangura. Imimi handitika maziva kuti uyo mukadzi womunhu. Uyu anoziva kuti ndiri mukadzi womunhu. Mowirirana. Awa handiti awa ndo unonzi upombo wacho ka. Mukuita upombo muri wairi. Togona kunge tisingazi umweni kuna ngazi. Aiwa kaima uchipai chai chairi correct. Because imimi listen. Maziva kuti uyu mukadzi womunhu. Hachisi chinhu chitsvene chamagadzira upombwe. Imuri kutoziva. Uyu aritoziva kuti ndiri mukadzi womunhu. Saka makutorana mouya monyepera futi mufundisi. Hamuchamuudza kuti ndatora mukadzi womunhu. Alright, mufundisi hachina approve hoje. Imi mati. But mataura nyaya mati munhu unobvisa
musikana umhandara Yes. ndiye murume wake. Eh, Handizama kureketa vhesi ndo zvayataura zvinto zviri pavhesi zviri panapa totaura zvevhesi. ndizvozvo. Saka uyu mukomana uyu watotora mukadzi wemunhu asingazivi. Ndati Saka pana Mwari ndiri kuramba ndiri kuramba vhesi yati mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Imwe quotation yandakupa yati when you love do not love blindly. Mati nyika yaipa. Ndiri kutaura nejaya ramuri kutaura kana kuti mhandara yamuri kutaura kuti kana ichinge ichidana nemunhu inofana kuvhura meso, inofana kutovhura meso pawairi awa. Kana wanga uri concert neumhandara kanga wabvunza mubvunzo wacho, panotsanangurwa kuti ndiri mhandara. Handitika une zvaunoona, tinoziva Bhaibheri rinoisa maprinciples kaunhu anoverenga kuti ka for example tikatora nyaya yaTama naAmunoni inotitaurira pachena kuti Tama paakabviswa umhandara akanga aine nguo refu, nekuti wasikana kwaIsraeri wakanga wachiita zvo, wakanga uri mhandara wainzi wapfeke nguo refu, akabvarira nguo idzi akapfeka pfupi. Saka munhu ari kutaura kuti imhandara, uri kutarisa mafambiro ake watasa dressing yacho, uri kuda kuti okay, saka kana ari mhandara zvese izvi ari kuzisa pachena, mitsetse yese iyi, makomba enyama yese tiri kuona, mihomba yenyama ari kuda kuita sei iri mhandara. Iwowo uri kuda nemunhu unoti Mwari anokubetsera kuti uone. Ndosaka uri kurambidzwa nequotation kuva blind. Saka bofu rawira mugomba zvikuna Jesu bofu aritunga kana rava mugomba ramo auna kwaunoenda wasungwa nekuti wewe une basa rausina kuita rekutarisa zvawaifana kuona. Kana waitsvaka mhandara unofana kuinge uchiziva kuti ine maqualities akaita sei. Alright mufundisi. Saka imimi muri kunditaura kuti hanzi yanga pamwe makunditaura kuti pamwe akanga achipretenda achipfeka refu. Zvonga achipfeka refu. Ndati inini munhu iye ane history. Alright. Ndati munhu ane history muri kutsvaga iwo rabasa rako. Iwo kana uchidana nemunhu bo saka ichinzi relationship. Muri kufana kuziwana. Zvakakosha kuti uziye munhu. Ziva munhu. Anokuudza munhu kuti panapa ndiri kunyeperwa nemunhu. Alright mufundisi. Saka tiri kudipenda nyaya yemapofu. Vanhu vakanga vari mapofu vakasungwa. Asi nyaya ngaagare naye. Saka uyu unorora usiri mhandara uyu haasi muupombwe. Right, unorora usiri mhandara ndati anoponeswa nevhesi inoti Mwari anoregerera nguva dzekusaziva. Ndoro musunungura imomo. Dzekusaziva. Nguva dzekusaziva. Ko kana anga achiziva. Acharegerera kana anga achiziva kuti haisi mhandara akapinda. Nguva dzekusaziva dzinoregererwa. Kuti hayi wanga usingazive it's fine. Hauna kuziva kuti wakatamba netsotsi. Saka unongoti wana Mwari kuti Mwari ndakarwa pena pano. Ndibetsera nditoenda mberi. Ndatopinda. Ndoenda mberi. Mukadzi womunhu wei. Waifana kuzvidiscover usati wapinda. Bozo ukapinda mumarriage Mwari anokondovenga kurambana. Hapana anochiti ramba munhu. Wakaita process. Wakadi wakaronga kana waiva nedoubt. Wakaita vana tete wakati inini tete handidiba. Titotarisai muconfirm ndisandaroora. Alright. Kana waida kuzotiza. Ndiri kutaura ka. Kana waida kuzoti wakadi kufambira nyaya wakati tete inini nyaya yangu inoti ndinoda mhandara. Ende inini ndakutaurirai. Panoita hondo kana ndikasaroora mhandara. Saka zvandoda kuti mundibatsire tete. Chirongai newamunoronga nawo ndimi tete handikaende kwatezvara. Mutarisa nemusikana ndoda kuti ndiwane clear answer. Imobuda muti mukwasha. Zvishua tatarisa munhu yakachena. Alright, mamboti kuitira mangwana. Kana ndozvandiri kuti kana wanga uchitika unoda kuzonetsa ka uchiti ndine vhesi iri. Ita process yacho yese usazonetsa wanhu wapinda. Woti ndakana kubuda. Waipinda sei imomo? Wakapindire imomo usina kutarisa. Itafambira nyaya dzako kana uchiti ndio vhesi randinaro iri. Rekuti ndingarore mukadzi womunhu akabviswa nemwe munhu. Kana watenga vhesi iri muprinciple chifambira ka. Kana wati wo uchanazoda mhandara ende haudi kuzoti uite maproblems. Fambira ka, tsvaga ka, ziwa, seek for information. Ita zvese zviri thara. Kana wamhanya wakapinda wamo ndosaka ndati quotation ndikuti do not love blindly. Vhura meso ona uri kunzi pane capacity yekuti unoona because ukasaona chauri kufunga kuti igoridhe chava base metal ende kana cha base metal wanyura aubude because wakapinda mudeception. Zvinoreva kuti wadana netsotsi. Saka munhu akanga achikutsotsa sei usingaone. Wanga usina kuvhura meso. Iye
wanga usinganamati Mwari aikuratidza mukadzi uyu womuri kuti wakanaka unobva kuna Mwari tozviona sei kuti uyu wabva kuna Mwari? Ndine vamwewo mudhara wakambotaura neni akandiudza akati ini ndakanamata kuti Mwari ndine vasikana vatatu vasikana vatatu ava inondoda kuwana womunoda imi. Saka Mwari chindibetserai kuti petichandopiwa sadza nomurivo ndiye musikana wangu chai kundoroora. Kumwe vakaenda vakandourayirwa huku, kumwe vakapiwa sadza nenyama yemombe vakazosvika paakazoroora chaipo ndipo vakapiwa murivo. Munoti chiine nyaya? Ndizvo tinowana tinowana maissues akadaro biblical examples. For example, muranda uya akanga atumwa kutsvagira Isaac, mwana akati musikana anopa mangamera emvura ndiye wamataura, ndiwo mashara. Then Rebecca akaita izvozvo akaziva kuti ndiye musikana wacho. So kana uchida uri munhu wemasaini, tinoona muchinda anodzaniwe ndiGideon wokuti Mwari akamboda kuti ndiende kunoita hondo iyi, totesai mvura padehwe raakanga achisariya. Zvoda kuti uve munhu waMwari. Tiri kuti isusu kana iriyo conviction yauinayo handifungi kuti zvine formula. Nyaya ingoripo ndeyekuti iwe unofanira kunamata kuti Mwari akupe. But I think zvakaipa kunamata uchiti Mwari Jeni ndiye wandiri kuda chindisanganisai naye. Okay. Kunamata wakavhura rimwe ziso uchiti uyo kauyo ndiri kuona kuti mutsvuku, miri wake chaiwo ndo type yangu chaiyo. Nekuti iwe unoona zviri panze, Mwari anonzi anonzvera mwoyo neitsvo. Iwe haunamati une mazita kuti ndikuda Jeni chindisanganisai naye, tiri kupotsana, ndakamutaimira nezuva ndikamushaya, madii mandivhurira ndasangana naye. Iwewo kana uri kuita munamato wokutsvaga ingoti Mwari ndinoda. Kana pane watatu kuti pachechi paBluffview ndine wasikana 4 wandakasangana nawo wandinoona mazuva ose, asi handichazive, pfungwa dzangu dzinovhiringika kuti chaende upi. Zvimwe kuda kana mandisarudzira makandinzwirawo nyasha, ngapachito anonditambidza kana orange iyo sabata rino ndoziva kuti ndimataura. Kana iriyo wei yaunoshanda naye naMwari munamato yako, hapana angakurambidza. Personal conviction. Mumwe anongoti Mwari ndisanganisei nemunhu wangu, imi munoziva patichasangana, ndimi mucharonga, munofanira kuzondikonfemera kuti ndiye munhu wangu. Minamato yaunoita, but I think Mwari mukuziva kwake, in his full knowledge, he knows how best to deal with mankind. We cannot say Mwari haite izvozvo. Because Mwari hapi masainzi. God will do that. Kana mukufara kwake nekupindira kwake. Nekuti nzira dzangu hadzisi nzira dzenyu. Unogona kukumbirawo maorenji, Mwari anogona nenzira iyo. Nekuti nzira yaMwari handiyo nzira yemunhu. Mwari ane nzira yaanoshandisa kucommunicate nevanakomana vevanhu. Alright. Toda kuenda tichindopendera. Mufundisi, panapa mataura mukati pachinyakare chedu mhandara dzaindoongororwa kuti vachakakwana here. Mukazoti munyika mashata. Saka nokushata kwenyika umu munokurudzira here kuti muchechi muchiitwawo kuongororwa kwemhandara? Muranda waMwari dai murabwi vasirire. Hazvina kunaka. Mataura nyaya yekushata kwenyika kai. Saka iti mashatira ita vanhu munofunga kuti ivivi ndiani anobvuma. Ndirova kuti munyaya yakadaro aiwa ndiri kukubvuma timi vanhu washata kai. Nguva yatataura vanhu vanga vachiri wakanaka. Mataura nyaya yekushata kwavanhu ndiani wamunofunga imi? Kana wenyu Mwari chaiye akabvuma here kuti pachechi paine mambuya anopota achimutarisa. Ndakutaura nyaya izvo inoita, it is now reduced to a family level where me as a parent, you as a parent, someone as a parent anowira nemudzimai wake or whoever wachawirirana naye, or a parent or a guardian anochengeta mwana achanga achiwirirana achitaura nemwana achimutsanangura makoshera zvakaita kuti sei ndichikutarisa zvakakoshera chii, zvinonozonetsera chii mangwana, and all those. Panda kuti pave neproper education inopiwa vanhu. Zvakakoshera kunge vabereki vachitarisa vana vavo vacho zvinobetsera vachivatsanangurira also kuti tinozviitira chii
iwe yekuti zviite sei, tinozvitarisa kuti zvitibatsire chii mangwana. Tizive kuti mwana uyu tinaye mbasa akurara nevakomana, aroratidza kuti atone mukomana waarara naye. Ndiani mukomana uyu? Owaratidza kuti ndo benzi raita tsika iyi rarara nemunhu risina kubvisa. Zvozikanwa, nyaya yacho yoonekwa kuti ingafambiswa sei, wabatwa kuti ukurara nemwana wevanhu, saka iwe uchaitwa sei. Zvaikosha izvozvo. It was a mode of communication, it's still a mode of communication. Today it's viable if at personal level, if you have that conviction mune mwana musikana kuti zvakandikoshera semubereki kundiziva kuti even pamusi wekurooresa mwana ndiri confident yekuti ndapa mukuwasha kwete mararaba. Handida kupa mukuwasha mwana anyadziswa, ndapa mukuwasha mwana achinewo mhandara wake. Inyaya inofanira kunge ichifadza baba kuti mukuwasha wangu ndakamupawo mhandara, seni ndakarora mhandara, nemukuwasha wangu mhandara ndakamupa. Ndiani baba anoti hazvina basa chera akamburwa tora? Vanhu vazhinji sokutaura kwamaita havachakoshesi nyaya. Aregai ndihwerekete. Saka hazvidere vemweya vakaita semi kuti muparure nyaya dzakadai idzi. Yes. Sokuti ndimi makanzi ndimi vachengetedzi. Yes. Vozomweya. Yes. Hamusi mere munofanira kuparura kuti varume zvinoitwa kune vamwe kuti isi takufamba takadai. Yes, no, I think maybe ndiri kuti now because the world is full of dynamics. Pana vamwe vachitotaura izvozvi kuti havana exposure wanawo. Havana exposure, ida kuEurope munonyarara, ida kuUK hashashande. Inyaya exposure mukutaura muri musettings yeZimbabwe. It's nonsense. Vanhu vanogona kutanga kutotaura izvozvo because ndo zviri wanhu, ndo zvaanyika. Amada ndisandati nyaya haichaite ba. Nekuti kune mumwe mufundisi ari kuti iwo hauna chaunoziva. Ndiri vanhu vandakasangana nawo. Anotiunzira philosophy yake. Handikaisa werenga maBible principles. Ndati nyaya iyi kana kune mubereki anoteerera nemumwe anonzwa, kana wada wene mwana musikana achiri mudoko asati asangana nemadzudzu achinewo mhandara wake, zvakakosha kugara naye pasi uchitaura naye. Now because vabereki vabhizi, mukadzi anoenda kubasa, murume anoenda kubasa, wana vanosara nemusikana webasa akaonekwa paWhatsApp group yokubudiriro, neanosara nemwana, panosara nemwana anenge achimuratidza pornography, achimuonesa maseries engochani. Vabereki hawapo, mwana uyu mapassions ake osimuka, anopewa chikafu chisiri healthy chiri kukanganisa mapassions ake, akunzwa kuda murume, anovata. Vabereki hawapo, vari busy nekutsvaka mari. Alright. Saka now nyika yane dynamics idzodzo zvinonetsa nawo kuti tichitaura because ndinofanira kunge ichitaura kuti mukadzi anofanira kubereka wana owachengeta pamba, murume achiprovide. Mai wachiona mamovements vanotoona machanges emwana iko zvino ane mazamo. Saka iko zvino zvinoratidza kuti mwana uyu because haangorarwe naye wandeka unless iri rape, anotanga nekunyangatwa. Wandoona kuti mwana uyu pane munhu anenge akumunyangatawo, pane machanges behavior yake asati avatwa naye. Ndimwari akaronga zvinhu izvozvo, but mai hawapo, machanges ari kuitika kumwana wasingaone bhosi. Wari kubasa wana bhosi wavari kuteera, murume hapo wane mumwe murume wavari kuteerawo bhosi wake. Wana awa vulnerable, so society have changed. Saka zvinonetsa kuestablisha manje pfungwa iyoyo yekuti tiindoze zvinhu zvakadaro. It's up to you as a parent kuti kana uchida, unless wakuti chero ndizvozvo ndikaendesa mumbana isina mwana, ndikaendesa mumbana ine mwana, ndizvozvo zvandandikaendesa ujaya risiri jaya, mukomana ndikagadzira mukomana anokurarara nevanhu, ndizvozvo itai zvamada then. Alright. Mufundisi, nguva yedu yakuenda ichipera. Chirongwa ichi I think ticharamba tichidzokorora dzimwe nyaya, asi maybe mumaminutes mashoma achi pane mibvunzo ingauya tichakatarisana nepakutora apa. Vabereki pakuroorwa nokuroora kwevana vane zvavanofanira kuita here, kana kuti vana vanofanira kungotsvaka wavanoona kuti ndiye wakanaka? Yeah, I think it's important kuti mwana wese anga kana zvinodependa nevabereki, setup yevabereki wako, but it's important kuti uwane guidance from your parents. It's very important. If your father is a religious man,
and your mother she's a religious woman, it's important uone guidance. Kana uri mwana musikana ukanga wapfimbwa nemukomana ukaona kuti anenge akupfimba, usati wati ndinoda, unogona kumuti wakasununguka here umbouyawo kumba tingowana nguva yekutandara nana mama wachikuzivawo, handichangokusvitsawo nchikuti uri shamwari yangu. Iye utotaura kuti pane mukomana ari kundiaprocha, ndiri kutaura zvevanhu vakuda kuwana, I think ndo patiri, kwete pwere dziri kuda zvemajokochwa. Wamusikana anoda kuwanikwa, pane mukomana ari kupfimba, wotaura namai wako, woudzawo baba kuti mwana wedu ari kuti ari mukomana ari kumupfimba, ari kutonga ari serious but ada kuti ambouya naye pano timbowana nguva yekutaurawo naye, wosvika pamba. Nekuti kuti udane nemwana wavanhu wabereki wasingaziye, it's a robbery. Ndo yaifanira kunge iri setup. Mapedza kuita zvizvo, ouyawo mukomana wabereki mudhara, baba wosara nemukomana wotaura naye, mai wari kukicheni nemwana musikana wachibikawo, baba iwo mudhara wochikweshena wakamira sei, uchionawo musoro wacho magerero wakaitwa, uchionawo hembe dzakapfekwa, uchibvunzawo zvaari kuita muupenyu, kuti uone kana the opposite is true. Kumba kwemusikana kwemukomanawo uinvitewo musikana waada kuzowana, kuita kuti vabereki vaone paachasvikawo, vaone kuti namai wacho zvichafamba sendiwo vamwene. Vanotoona kana ndati they are religious, zvasiyana nekuti unotoziva kuti mai wangu idambudziko, mudhara wangu iproblem, amacircumstances. But ndiri kuti on a Christian setup, kuti tiwane makristu anoda mari proper, advice from your parent iri spiritual, iri important mukutsvaga batsirwa namudhara wako, anotozviona kuti mupana musikana uyu unogona kunyora. Alright, tomboti mukomana wasarudza musikana, kana kuti musikana wasarudza mukomana, vabereki vondo kuti vaona munhu webhaibheri, asi vazoona kuti kwaanobva uku mashereni anenge akataira, vakati mwanangu kuoda kuenda uku handikuoni zvakanaka, bhaibheri rinofamba nawe. Kuti vabereki vanongopa inonzi parental advice. Parental advice ndo pavanogumira, kuti Samson akaudzwa navabereki wake kuti siya vakadzi ava, Samson akati ndiwo wandinoda iwawo. Vabereki havabvumidzwe kupindira pawairiwa nezvawaroda kuita, wachitobva wamuramidza kuti nekuti murombo mukwasha usaroorwe, kana kuti ane mari yakawanda hatisiwe levho rake. Vabereki vanopa, havabva wamira kuti hautoroore, vabereki vanopa inonzi parental advice. Mwanangu, maonero ataita nde aya 1 2 3 4 5 ndo zvatinokudzwa sevabereki wani wako, asi still sarudzo ndiani ndiyako. Havamanipulate conscience, havatsikirire ku inonzi freedom to conscience yemwana. Kana asvika pazera rekuti amature, anofanira kupiwa right yekusarudza. Wanomupa advice, womuratidza maconsequences anogona kuzowanikwa muzvinhu izvi nemunhu waanoda kuroora naye, vogumira ipapo zvatopera. Hawazomire wachirambidza kuti haangauye pano nekuti ada kutisira $100. Asi bhaibheri ibhuku rouchenjeri, iyi ndikaona kuti koda kuenda mwana wangu uku unondotambura nenhamo, unondoyaura, hakusi uchenjeri here kuti ndimuchenjedze. Munomupa uchenjeri but hamumurambidze, nekuti nawo imimi Mwari ndiyega anoona zvatisingaone, nekuti mune muchionera zvinhu apa, asi Mwari anoonera zvinhu pamusoro. Wamunoti murombo nhasi, hamuna kuziva zvaakagadzirwa pamwe naMwari mangwana. Saka na point yenyu iri pauro kuti murombo paita nyaya. But vabereki vanogona kurira vana wavo pamaoko ezvidhakwa. Ndozvandataura kuti zvazvinofanira kuva ndezvekuti tiri kungopa advice nekuti tiri kutaura munhu ari kutenda muBible truth. Ndo advice andiri kupa. Handisoda kutaura vanhu vari kunze kuti iwewo mubereki unokwanisa bedzi kurwira mwana wako kana waona kuti adana nechidhakwa, unotoziva makonsekwenzi acho, unokwanisa kumira kuti hazvichaiti nekuti unoziva. But kana akanga zviri kuitwa muchechi, ari kutsvaka muchechi, ukanga waona, unomuratidza kuti muchechi zvamo, asi pane 1 2 3 4 5, womuadvise, wogumira ipapo. Alright, Abrahama ndo baba wokutenda, handiti? Mwana waAbrahama ndi Isaac. Isaac
wakati zvino mwana wake handiti in fact iye Abraham mwana wake Isaac woda kuroora abva zera akamuratidza kuti chiinda uku inda undoroora uku tikaenda futi kuna iye Isaac mukomana wakaenda kuna sekuru vake vakaramba vachingoroora ibaiwe apa zvetiri kutoona ndezvekuti vabereki vakatoudza vana kuti indai mundoroora uku. Yes, ndizvo zvakangofanira kuti endai mundoroora muchechi kwavaidirecta wana ndokwaiva nechechi because listen ka sekuti wakanga wachirarama pakati pewaiti ndo proper wakanga wachirarama pakati pewaiti Abraham aiti mfana hauna mumwe wangaroora pawanhu vakatipoteredza nekuti hawazivi Mwari zvaungatoita chienda uku nekuti ndinoona kuti ikoko unokwanisa kuchinowana wanhu vanotya Mwari ndo yava pfungwa yake kumudirecta kuya nekuti wanhu waya wakanga waine ropa nekuti Mwari panguva yakanga achitendera kuti wanhu varoorane paukama aiti muukama hwedu nekuti tinoziva Mwari wokunamata Mwari wechokwadi kundi kuti roora pamarudzi aya anonamata zvifananidzo hazvigoni chienda unotsvaga aisamuudza munhu wokuroora wacho kuti roora ushu aiti enda unotsvaga pakati pewanhu iwawa nekuti ndinoziva kuti vanotya Mwari nekuti chaaitsvaga kutya Mwari Jakobho akaita munyama nekuti iri ranga riri tsotsi saka zvakawanda zvaakanosangana nazvo nekuti anga asina kutendeka akanosangana muenvironment isina kutendeka ba nekuti kazhinji ukadyara unozokohwa saka ndo patinoona Jakobho akasangana matambudziko akawanda naLabhani sekuru wake nekuti ranga ritsotsiwo. I think Mwari ane malessons aida kumudzidzisa after apedza kudzidza ndo patomona akunzi Israel pandoda kuti mubate kuti direction yekuendesa chaitsvagwa kuti ndo kuna Mwari hatingarore pakati pawahedheni zvakafanira kuti roorwa muchechi roora muchechi tsvaga pakati pehama dzedu idzi unofanira kuwana pakati pawo ndo inonzi parental advice kuti Isaac akaenda achiziva kuti mudhara munhu wechechi zvaataura is right. If your parent is spiritual and your mother is spiritual, it's better uteerere nezwi remweya nenzeve yemweya kuti mudhara anogona kunge ari kundiona. Imo muchechi mataura mufundisi mukati maipa kuti Satani wapindawo saka zvingaipa here kuti vamwe baba voti mwana wavo iwe inda undoroora kwamarufu kana kuti inda undoroogwa kwamarufu. Zvakanaka kana mudhara aiwa ndati vanopa advice havaisi demo kuti ndozvichaitika pano uchatoroorwa ikoko chidi wasingada. Abrahamu wakati inda akati inotsvaga ineti mukomana wakatotumwa mukomana asvika akatotumwa mukomana akanzi inda unonditsvagira mukadzi wangu. Right, good. Saka uyo akatienda ndizvo zvatiri kutotaura kuti haana kuita demo akatienda unotsvaga saka uyo ainotsvaga pakati pewazhinji wosarudza wasikana wakawanda waiwai vachimuisa mangamera paya uye akatarisa akaona akashara akati uyu akati unogarepi akati naye kumba. Saka tiri kuti isusu baba vanogona kuti wanhu kwamarufu ari spiritual chienda unotsvaga uyo haana kunzi inda kwasekoko. Ndoda kubvunza dai uyo akasikoshaya chichaitika because akanzi enda unotsvaga. Abrahamu waifamba nomweya katiza ndiri kutaura kuti baba vakanga vaudza mukomana kana achiti mudhara ari spiritual ndozvandiri kutaura kana achitenda vaiziva kuti Abrahamu munhu waMwari haangatirasisi ndikuti if your parent ari spiritual mudhara wako akati shamwari pavana vamasinere murambwe ndaona kuti vana wake vaya vanotya Mwari mufana enda umbonotenderera ipapo hazvina kuipa. Baba wake havafanira kuti iye akadzoka achiti ndashaya hafanira kuti washayirei ndakakuti enda unotora ipapo uyo anofanira kupiwa mukana wekuita sarudzo yake asingambunyikidzwe nekuti ane rutongo rwaanofanira kuzodayira pamberi paMwari. Hafanira kuzoita waAdhamu wokuti mukadzi wamakandipa ningi hafanira kuti mubereki wangu ndiye akandimanikidza. Uyo anofanira kusiyiwa aite sarudzo anofanira kupiwa advice so that tinomusiyira freedom to conscience freedom to choose. Iwe unomuonesa kuti pamasinira apo panenge pane wana wakanaka wanenge wari kukudza wanasikana zvakanaka wadi wambotenderera ipapapo pamwe Mwari angakuwanira nyasha. Ndo zvandinoona sababa wako uye kuti kana achiziva kuti baba ndanzwa zvamataura ndichambowana mukana wokudii wokutarisa
anouya nemaresults kuti baba ndaona kuti Jeni anotya Mwari, ndiye wandiri kufunga, ndara kuti neniwo ndandichiona kudaro. Haafana kuti mupana akati ndatarisa handina wandaona wandada. Yoti tora ipapo chete ndindadaro. Mwari achatitendere zvinoitwa bedzi newaHedheni newasingatyi Mwari. Kuna Mwari tinosira munhu wese kuti aite sarudzo. Nekuti vhesi inoti chikara bedzi ndo chinomanikidza vose. Mwari anoti ndaisa upenyu nerufu pamberi pako, sarudza. Ko izvo zvakaitwa naAbhurahama izvi zvakazochinjwa papi? Aiwa, Abraham anga ari munhu waMwari, Isaac aitenda kuti mudhara ari kutaura chokwadi, ende hanzi paakaona Rabheka akafara, ende hanzi Rabheka akauya akanyaradza Isaac mushure kwokufa kwamai wake Sara. Abraham, we can confirm kuti anga ari munhu waMwari. Kureva kuti ndizvandiri kutaura kuti kana baba wako wari spiritual wakati enda apo, iwe uchiziva kuti mudhara anonamata, iwe unoti mudhara aratidzwa. Abraham anga aratidzwa unless usingatendi zvitaura nababa wako. Ndopandiri kuti unotarisa mafactors aya, but haisi principle yewamanikidza. Abraham paari kuendesa hatisi kupiwa principle ndo zvinofanira kuti itwa. Tiri kuratidzwa how he operated panyaya dzekuwana, how he gave advice vana vake panyaya yekuwana. Saka tinofanira kupa munhu advice. Right. But we don't see that continuously. Kuti ndo zvaititwa pese kuti mwana auda kuwana arifanira kutoenda through kuti baba wake ndiwani kuti roraningi. Okay. Mwari haana kuseta that is principle. Saka mukutenda kwedu munhu mutema unobvumirwa here kuroora Murungu nebhaibheri? Anoramidzirwei? Kana ada anoramidzirwei sarudzo yake. Unosarudzwa unoroora waunoda. Okay. Apa unotora unoda kana iwe uchiona kuti zvinokuitira. Hapazosiyani pasika. Aiwa, ndiri kuti but kandi hatingamise tiri kuti kutaura nyaya yemurambwi. Kune vanhu vatema vakaroora varungu vari kugara zvakanaka. Saka ndichawati chiinda pedza. I'll be caught wanting. Pana kuti nyaya yetsika yemutaura ndeipi? Ini wangu Murungu anoda tsika yechibhoyi. Tiri kutofara ari kutakura ari kutorwa duri. Ndichati chii? Munhu anorora waada kana uchida muchaina. Chisingadiwa naMwari kurambana. Kana wapinda wasungwa haubude. Alright. Mufundisi, nyaya yakareba. Nhasi regai timirire pano. Tatenda muranda wa. Asi mufundisi, haisati yapera. Okay. Tataura mufundisi tikati kusvika pakuroora zvinofamba sei. Asi zvatakuda kuzotaura pamberi apo mufundisi ndezvekuti koimo mumba umu mufamba sei kana vanhu vawanana. That's important. Mambotaura nyaya yebonde. Saka mubvunzo wangu uri kuti bonde iri rinoitirwa kuti vanhu vangofara chete here kana kuti vanhu vave mirai kuti rinoitirwa kuti vanhu vangofara here kana kuti bonde rinofanira kuitwa chete kana vanhu voda kuita vana. Nokuti mubhaibheri makanyogwa kunzi uyu wakaziva mukadzi wake ndopaakaita mwana. Hapana uzi pakadzi wakaziva kuti afare. Saka toda kuti tizoibata iyo. Toda kuti tizoibata. Mutibetsere mbundi kuti ndezvekuti vanhu vafare nezvimwewo zvinoitwa mumba ndezvipi pavanhu varoorana vanatsosarudzana zvakanaka tozvibata izvozvo tozoendavo nedzimwe nyaya dzinouya pamberi. Saka totenda vamwevo vanga vachiteerera nhaururani vedu, tinotenda nokuvavo padare pedu pachoto chedu. Tinokuchingamidzai tisiyai ndezvedu tiri vaviri, tinotaura tiri vaviri asi tichitaurira kuti nyika ive inoziva. Amen. Tichitaurira zvekuti tose tive noruzivo zvinodiwa nebhaibheri. Saka hurukuro iyi inoenderera mberi kuti tava mumba munofamba sei. Yatatotanga panapa ndo yetinenge tinayo kuti iro bonde iri rinoitirwa kufara here kana kuti rinofanira kungoitwa chete kana vanhu voda vana. Nokuti mubhaibheri makanyogwa mukanzi Abrahamu wakaziva mukadzi wake. Paakaziva mukadzi wake ndo bondezve ndobva aita mwana. Ndo zviri kungonyogwa wakaziva mukadzi wake, hatina kumboudzwa kuti pakanzi farai. Saka mufundisi munoti chiinayo, regai tizoitaura panotevera. Tinotenda. God bless you.